Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yakamira sekudai so hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kundiposterawo nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Inini mukomanashi nyaya yangu yakamira sekudai so ndikudawo kureurura kuti kubasa kwandinoshanda ndanzwawo nekubira murungu wangu uyo wandinoshandira. Saka zvinoitika pabasa pedu ndezvekuti murungu wangu munhu wekuti iye kubva zvandakapinda pabasa pane zvimwe zvinhu zvakamboitika mushure mekunge ambozama kuti ange achibirwa nevamwe vanhu vakazama kupaza mushopu. Inini ndakabva ndazokasika ndakwanisa kuronda matsimba avo pacho paya painge pakatsikwa nevanhu vaya. Saka kubva ipapo murungu wangu akabva azotanga kundivimba zvekuti kunyangwe paakazondiwedzera pei, murungu wangu akatoita zvekutouya nerweseri ndokubva ati kwandiri, ndiri kuda kukuwedzera salari yako but handidi kuti unge uchizozivisa vamwe kuti inini ndakuwedzera salari yako. So mukoma, ndipo pandakabva ndazotanga kuwanawo mari yakati wandei kudarikidza vamwewo avo vandinoshanda navo, but vamwe vose vandinoshanda navo ivo vari kungoona ndichingoita zvinhu zvangu nekukasika, vasingakwanisi kunzwisisa kuti ko indava murume uyu iye achikwanisa kuita zvinhu zvake nekukasika kana dziri nhau dzekucomplaina paya patinenge takagara pasi tichiti murungu haasi kukwanisa kutibhadhara in time. Sometimes mari dzacho dzinongotopinda dziri shomanana obva azoti dzimwe dzichazouya. Inini ndinenge ndichingoita jema newadya because kana paine dambudziko iro rinenge riripo murungu anotogara atondiudza kuti yako mari instead of kuti unge uchizoiwana mubank uzouya uchizoitora kuofisi kwangu, because handisi kuda kuti unge uchizosafisa vana vako kana kuzoshaya kana kuti kuzotadza kubhadhara renti yako in time. So zvose izvi mukoma zvakaitika zvakakonzeresa kuti murungu wangu ange achizonditrusta, akabva azondiisawo panzvimbo pekuti ndine access yekuti ndinge ndichizomubira. Saka pakambani pedu tinoitawo madeliveries, ndisingadi hangu kuzotaura kuti tinoita madeliveries ei. Saka mukunoita madeliveries iwawo inini mukoma ndine mukana because ndini ndinosaina mainvoices zvekare, ndini ndinowanzo kusubmita mainvoices acho mumakambani akasiyana siyana awo atinoshandidzana nawo. Saka ndakabva ndazongotangawo padiki ndichingotiwo regedzai ndingowanawo kamari kelunch. Ndakatanga ndichataurawo neumwe manager uyu ndewe kune imwe supermarket. Saka ndataura naye manager uyu, iye akabva akabirawo mudenga akabva ati hapana kana problem, as long as zvinhu zvako zviri organized tinokwanisa kuita madhiri. Saka madhiri atava kutoita right now ndeyekuti patinobva kubasa inini ndinotolodhesawo umwe muchindawo wandinoita madhiri naye, tobva tatolodha magudzi edu awo anenge asingatombozivikanwe nekambani. Magudzi awa zvatinozomaita ndezvekuti kana tazosvika kungava kuri kuspa kana kuti kune imwe supermarket tinotanga taoffloada magudzi edu aya obva atopinda mushopu. Achinopinda mushopu mukoma anobva atotengeswa, but achinotengeswa zvinenge zvichitozivikanwa kuti mari iyi imari yedu, then tinobva tazooffloada magudzi chaiwo awo atinenge tauya kuzodhilivha, ndo anenge aine mari inenge ichifanira kuti inge ichizoenda kukambani. But isusu tava kutoita sekunge tiri kutorana kaseparate business kedu, inini nemuchinda wangu zvekare nemamwewo mamanajawo emasupermarket akasiyana siyana atinokwanisa kuti tinge tichizovakwezvera pasaidi then tobva tazovaudza dhiri iri. Zvinhu izvi mukoma zvatova nekanguva kakati rebei tichingoita madhiri iwawawo,
ende iye murungu wangu nguva zhinji anoti kana aine stress anowanzo kundidana muofisi make obva angotanga kungochema achingoti dzimwe nguva handirari. Yes, mari munokwanisa kuona sekunge mari iri kufamba, bhizinesi riri kurana, asi ndine dzimwe nguva dzekuti ndinozvibvunza kuti ko why is it masales ari kungogara ari down. Asi murungu wangu chaasingazivi ndechekuti masales haasi down, in fact business is booming. Asi chiri kungoitika ndechekuti isusu pamerchandise yatinenge taendesa kumasupermarkets tinotanga taita mahustles edu. Kana taendesa hustle yedu then ndipo patinobva tazoreleasa merchandise yemurungu. So mukoma, zvose izvi zviri kuitika hakusi kunzi ndiri mbavha hombe, asi nekudawo kwekuti maresponsibilities acho akanyanyisa. Apa vana unenge uine shungu dzekuti vange vachidzidzawo kumaprivate school. Unongoziva kuti magovernment schools edu haasisina dzidzo yakanyatsokuti kwesere, zvinotodawo kutoti vana vange vachidzidza mumaprivate schools. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinozokupusha izvozvo kuti unge uchizoitawo izvozvo zvemadhiri plus nekasmall house paside. Kana yanga iri mari yepay yoga yoga ndainge ndisingatombokwanise kuti ndinge ndichizoita izvi zvekasmall house, because sometimes kana ndikatobhadharira small house mari yerent zvekare nekumutengera chikafu iye nevana vake nekuvaendesawo kuchikoro, zvose izvi ndinozviita ndisina kana kutombogara ndabata mari yepay, then kusaidiwo vana vangu I am able to take them to good schools. Zvose izvozvo ndinotozviita neside hustle kana ndava kuzonopinda nemari yesalary yoga mumba. Kana mudzimai wangu anotoona kutoti baba vari kushanda, but mukunoshanda kwangu ndiri kuwisira bhizinesi remurume uyo anofungidzira kuti kana akanditarisa anoona his loyal employee, but I am not loyal at all. Ndingangoti I am loyal kune chinhu chinonzi mari. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana bosi vangu kana vakanditarisa ivo vanofungidzira kuti I am his loyal servant, asi aiwa sandizvo. Inini I am not loyal to anyone, ndingori loyal kune chinhu chinonzi mari. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section, mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. I'm very sorry mukoma, nekuti ndazamawo kuti ndinge ndichikufonerai almost in the middle of the night. I know kuti you are sleeping, but inini on my side I am not sleeping nekuda kwezvinhu izvo zvandasangana nazvo. So mukoma, inini ndabatawo mudzimai wangu achitaura nechikomba. Right now handisati kana ndambomubvunza, I don't know kuti ndomubvunza here kana kuti ndoramba ndichingoita tsvakiridzo until ndazomubata red handed. Mukoma, ndapererwa because mudzimai wangu ndainge ndakamuvimba. Ndaiti kana ndikanzwa vanhu vachitaura zvekuti vanhukadzi ndo vatova vanhu vekuti vava kuhura more than vanhurume, ndaiti kana ndafunga mudzimai wangu ndobva ndati wangu mudzimai nemadiro acho aanoita church haasi munhu angamboita izvozvo zvechihure. Asi ndabatikana mukoma, ndarwadziwa. Izvezvi ndichikuitirai voice note ndakatogara zvangu panze. Mudzimai mumba ndakangomuudza kuti handisi kunzwa zvakanaka, ndikuda kumboenda mutoilet, ndiri kunzwa mudumbu. Isusuwo mukoma tigerewo pamarooms. Akati one day tigere kuno kunyika yavatorwa South Africa. Zvino inini basa randinoita mukoma, ndinoshandawo construction company. Saka ndichishanda muconstruction company imomo, dzimwe nguva murungu anokwanisa kungondidropa off, then kana andidropa off apa ndinenge ndisina kana mari yekombi. Saka ndinobva ndazotanga kufamba netsoka manje ndichibva mutown ndichiuya kulocation kwatinogara. Asi pandinenge ndichifamba netsoka hakusi kuti ndinenge ndichifamba ndiri one, tinotofambawo takatoti one day
kuburikidzira nevamwewo vanhu avo vanoshandawo mune zvimwe zvimashops vanofambawo netsoka vachiuyawo kulocation kwatinogara. Sometimes tinokwanisa kuti kana tiri kubasa tinobva tazochaisa late, like kana kuri kunzi panenge pachida kuitwa plastering. Saka plastering iyo inotoda kuti kana mava kuzotochaisa munofanira kuti munge mazoita floating nezvimwe zvakangosiyana siyana, otherwise kana mukangosiya mangoipara then ivhu riya rinobva razooma. Saka nguva zhinji tinobva tazochaisa late, ende iye murungu wedu zvaanoita ndezvekuti kana tachaisa late haazombokufungiri kuti munhu uyu pandinonomudropa mutown kuti ange achizosvika kumba kwake achazvifambisa sei, anongokuudzai over angoti see you tomorrow guys. Saka nguva dzangu zhinji mudzimai wangu anotoziva kutoti murume wangu ndiye munhu wekupedzisira kupinda pamba. Zvino anototi kana zvino vanhu vepamba pedu gedhi racho vanorikiya, ende inini pandinozotosvika ndinobva ndazofonera mudzimai wangu obva azoenda kunotora makii kune mwana walandlord, because mwana walandlord iye ndiye anotokinurira munhu wose. So nenyaya yekuti inini ndinozosvika pamba late at night, mudzimai wangu ndiye anobva azoenda obva anokumbira makii obva azouya obva andivhurira. So all along I think kuti mudzimai wangu akabva azongofila that comfortable kuti kunyange ndikaita madhiri angu andinenge ndichiita pafoni pangu, murume wangu hapana paanozombofa akazvibata, because kuti ndinge ndichizopinda mumba ndinofanira kuti ndinge ndichitanga ndatomuudza pawhatsapp, kumufonera kana kutoita zvokumunyorera message kuti ndasvika, uyai mundivhurire gate. Zvino zvakazoitika mukoma last night ndezvekuti inini ndakati ndava kufamba ndichibva kubasa, then pane umwewo murume muzimba akabva azongondimirira ndokubva azondipika up, ende ndikabva ndazokasika kusvika. Ndakasvika pamba mudzimaiwo handina kana kumbowana nguva yekuti ndinge ndichitaura naye sezvandinogara ndichiita pandinenge ndichidzoka kumba, because iye anenge achingoda kungoziva kuti ndava papi. Zvino apa nenyaya yekuti ndainge ndakagara mupikup ndakabva ndashaya kana mukana wekuti ndinge ndichitaura naye pafoni. Ndakati ndava pagedhi mukoma, sezvisinei Cell C munongozivawo mabasa ayo yakabva yazotanga kuramba kushanda network. Ndikabva ndangopinda mugedhi sezvo rainge risati rakiyiwa. Ndakati ndapinda mugedhi mukoma ndokubva ndazosvika parumu apo pandinogara nemudzimai wangu, ndokubva ndatanga kunzwa munhu achitaura pafoni, ende kamusekero kacho kaainge achiita, inini mudzimai wangu ndinomuzivira mabasa ake, munhu wekuti anongogara ari mumamudi, zvekare munhu asingafariri kutaura zvinyadzi, because iye akati kana uri munhu anofarira kutaura zvinyadzi hanzi unenge uchiinvhaita madhimoni mumba mako. Zvino mukoma ndakashamisika ndichinzwa mudzimai wangu achitodoma iyo mbune nezita rayo, ende mukoma zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Saka pandakanzwa achidoma iyo mbune nezita rayo ndikabva ndafungidzira kuti zvimwe kuda ari kutaura nevakadzi bii yake, but mukoma no, ainge achitotaura neumwe murume. Ndokubva vatanga kutaura paya, iye vakataura, ende iye ainge achirakidza kuti zvinhu zvaainge achiudzwa zvinhu zvainge zvichimufadza, because akazotosvika pakuzototi uchiregedza kuramba uchindiudza izvozvo, because ndatopererwa right now, handichazivi kuti ndoita sei, ende zvekuzviisa zvigunwe handidi, because nzara dzangu dzakakura ndinokwanisa kuzozvikuvadza. Then mukunotaura muya, it seems as if chikomba chacho chakabva chazotanga kubvunza kuti saka ari kupi. Iye mudzimai wangu akabva azotaura zvakandirwadza. Ininiwo mukoma ndiri murume mupfupi, then mudzimai wangu akabva ati chigwishu achisati chasvika. Vakabva vazotanga kuseka paya, because mudzimai wangu akatoseka zvekuti kana ndega ndakaona kuti zvacho zvaainge achiudzwa murume uya munhu wekutoti anondiziva, zvaita sekunge ndainge ndichishoropodzwa nemurume uya, ndokubva azongoti we will talk mangwana, because
mabhangu anokwanisa kuzosvika anytime. Mira ndi drop a call so that ndikwanise kudeleta machats ose. Newewe on your side, please delete machats ako because andidi kuzopinda busy. So it seems as if kunyangwe chikomba chacho kana ari munhu wemunharaunda matinogara, munhu atoriwo nemudzimai wake. So mukoma, please advise me. Mudzimai wangu nezuro ndakatombofunga kuda kutomurova, but ndakabva ndafunga ndikati zvimwe kuda ndinokwanisa kuzobhururudza shiri ndanga ndichida kuzoibata red handed. So ndibatsireiwo vedare kuti ndoita sei, ndoramba ndakanyarara here kana kuti ndobva ndazongomubvunza, because ndakazoti ndapinda mumba then pandakazobata foni yake ndikabva ndaona kuti foni yake yainge iri very clean, zvekuti zvaizvezvi kana ndikangoda kungoti ndo zvandakangonzwa inenge ingori nyaya yekuti ndinenge ndichingoudza vanhu kuti mudzimai wangu ndakamunzwa achiti zvakati, but evidence chaiyo hapatomborina. Mukadzi wangu foni yake inogara iri clean. Dzimwe nguva anokwanisa kungoti nhasi ndikuda kuswera nefoni yenyu, then ndobva ndati zvino kana iwewe ukaswera nefoni yangu inini ndinozoenda kubasa ndiine chii, because ndinofarira zvangu kuridza music most of the times. Iye anobva ati endai nefoni yangu, ende ndikaenda nefoni yake I have noticed kuti hapana kana phone call iri funny inombopinda kufacebook kwake extra clean. It is all about church and nothing else. WhatsApp yake it is more than clean. Hakuna ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda anohaida maapps, but I have tried to search her phone. Hapana. Saka evidence mukoma yandingori nayo ndiyoyo yekuti ndakanzwa achitaura neumwe munhu pafoni. So please ndibatsireiwo vedare kuti ndozvifambisa sei, ndoramba ndichingomutaimira here. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Message yavo iyi vakaitumidzira kuma past 2. This was 25 past 2. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hanzi mudzimai wangu ainge achitondiseka achinditi hanzi achisati chauya, chibhangu achisati chauya. Vanhukadzi musadaro veduwe. Vedare ndo mameseji avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.